Ukazikanwa kuredhiyo, ukarira kuredhiyo, ukapinda mutop 100 countdown, zvakakosha. Ndo corporate world aiuye kubhawa. Corporate world inonzwa redhiyo. Wadiwa nebhekasini, wadiwa nechicken slice, wadiwa necoca-cola, vanonzwa chi radio. Zvavanini Black Label, the way I advertise these niggas, vafanira kuti nditi ambassador weCarling is the darling, because ndofana avo ondara Protector Plus inofanira kunditi ambassador wayo macondom, because I represent men, handika, in a way that is so female driven. Ondara I love girls, ndovasimbisa, ndovaimbira, ndichibhiga manigas kuti ikechai taisei, unombara wainirwai. Saka I promote condoms, unombara zvekutodaro. Saka condom, Protector Plus and Black Label, I'm appealing to you kuti inini I must be ambassador of mabrands iwayo.